hustle from home. Achipapinga kuzimbabwe achibva yakanyanya Java anorumba pasi payo. Iti Java ona zvinhu zvakasapply muZimbabwe. Chivha yakasapply chi. Ozoziva chivhayo ndio ari kutonga kuZimbabwe vana Baba Nicholas vana Macheso vakaripiwa mamota manyama mfandani apa imwe Ambulance akabvisiwa na Java. Apa kuri kufara mahwani kuya chivha chibaba mari munhu ya. Mota zanadzo. Funga mota anda kunze kwenyika ukasana siyana kwetse ndakauya. Kuchivhayo. Chivhayo chibaba andimsaluta chivhayo manje. Chivhayo ndikumsaluta kuti zvaya. Ukurambira nemunanda kunze kwenyika chivhayo. Munakaipa manje. Ndaro dzako aziti chivhayo chibaba Ndadzo kwenda kudura pasi Gana ndadzakwa. Andozvidlira mari dzangu iwo. Andora pension kai. Uramba kwantarisa asi unoda bhiya rangu. Nditoza changu lenyo mudhara makariwana. Mpana mibvutsi yakadhura impana mi. Indinopfeka malabel. Unoona label, iri label, black label. Ndiri munhu wama label mpana mi. Ndozvidlira mari dzangu. Chakanyanya. Chakanyanya mudhara. Doro mudhara. Uchindaresera nditombofinda kupa bhiya rangu. Doro kanyanya. Saka mudhara mukubva nepi? Ini ndinoita madhira akasiyana-siyana. Ndoimba zvenyu unoziva. Kupi mudhara muimba dzipi mudhara dzipi dzipi? Inini ndinoimba zimudhanzo muzukuru. Ndinoimba zimudhanzo. Ndakatombofishana Mutukudzi kumashure kwealbum rake regore ra1999. Ndakatombofisha naye Mutukudzi kana freestyle kana uchida ndogona ngokupa izvi. Mudhara imbondimbira nezvechivhayo. Pane mumwe kuona ngati ana chivhayo. Ora chivhayo. Achindimbira nezvechivhayo. Ndikangokupa maraini muzukuru. Yo alright andani. Ndikawana mari ndichatenga chigayo. Ndatenga chigayo ndotamba nachivhayo. Ndavaka chivhayo ndoenda Bulawayo. Bulawayo ndoratidza mari ndinayo. Munoimba mudhara. Munoimba mudhara. Ndi mudhara chivhayo wacho. Handisini chivhayo but ndogona kuimba ndichirema nezvachivhayo. Chivhayo mupana wangu ndatombotamba naye kumatato. Chivhayo ndikuzwisisa kutaura kona. Vaifunga kuti tichaenda takapera tadzoka futi tadzoka. Baba. Kwedza zipizvo futi tadzoka manje. Twagama chikoro changu ndeutu. Ndadzoka. Nami ndine mari dzangu. Unotofara kutogara pasi. Waungambozvikomberi neni. Zvinombozvi kuti kune mudhara wewe. Ndine mari dzangu. Uyo ndiye wanga achikwa chivhayo nemari ndiwo mukwama vachivhayo vacho wanga achivhayo. Ndakatongotamba naye neni chivhayo. Chivhayo unomana shina kakaisa chiji papa. Hapana zvakandiudza nezvachivhayo. Chivhayo ndatombotamba naye neni. Aiwa ndo mabhara ndo madhara kuti nyepira madhara mutomboti. Chena kungochena hayo but ndimari pabheni mbo. Chi? Ndimari pabheni mbo iwe manje wakuda kuchinja neni label. Anova manje chivhayo chipo chatadza kuvanhu venji mune mari. Vamotikira moto. Ini chivhayo ndatombotamba naye. Hapana zvakandiudza chivhayo. Ndakaenda naye kuchikoro nechivhayo mupana wewe. Isu ari kumari amangopiwa iripi na chivhayo. Wachanipamba naye. Mutitengera mabhi.